ndichikutambira zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manyuzi updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kwa chiri munyowani first time yekuti bata muzuva ranhasi chatinokurudzira ndechekuti kusubscribe utena on the notification bell kuti iwe usasarire pama-updates atinodzoka nawo munguva inotera. Panapa changu chiona ma-updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Chatinokumbira kumbonyora mukoma section kuti get your soon. Kune mukadzi uyo anonzi Tsitsi Mhizha ndokumbura muti get your soon Tsitsi Mhizha my sister ndokumbura mukunyura mu comment section get your soon. Yandoene zveyo muzuva ranhasi inyaya yaTsitsi Mhizha naPastor Nyamunjira murume anonzi iye Pastor Nyamunjira. Nyaya yakaitika iko kumabvuku zviri kunzi mukadzi uyu anga akarorwa naPastor Nyamunjira saka akakumbira mari kuna sahwira wake mukadzi uyu. After akumbira mari akapiwa mari mukadzi uyu. Zviri kunzi mukadzi uyu haana kuzivisa murume wake kuti akakumbira $10 kuna neighbor panext doctor akakumbira $10. Mukadzi uyu akazoya achidhimanda mari yake anga akweretwa kunzi ndakudawo mari yangu chindidzoserai mari yangu achiti handibve pano ndisina mari. Murume wemukadzi uyu murume iwo Pastor Nyamunjira murume waTsitsi Mhizha andopa akashamisika kunzi kwewo nechikwereti unodi kundibudira pachena takutonge tinorarama nemasecrets tonge tikuvigirana masecrets. Zvikunzi vanhu ava vakachinjana mashoko pakasvika murume pakuzotsvabadza ndopa akatema mukadzi wake mumusoro akabuda ropa rakawandisa zvikuru akamhanyiswa kugomo. Toka kunoku mukadzi uyu ari kunzi iye ari kuchipatara asi murume uyu kutaura kunoku ari kunzi iye ari mujeri. Nokumbura kuti zvanomufunga comment section asi mukadzi uyu ari kunzi ari panguva yakaoma situation yaari iri kuda munamata kuti munhu uyu akwanise kupona. Nyaya iyi yakaitika iko kumabvuku murume uyu ari mumaoko emapurisa.